Holy 10 dis arapels achiti mwana kana achida kuimba album rake rine 45 songs musiyeyi ayimbe. Yanga iri skit yaita natinboi asi it's not a coincidence. See full video. Ari kutuka arapels. Newe handiti mudhara amene kuti mutumbo wako ndeubvi mudhara unoyera chii mofu idzo mukadzi dzisina pawa rakawanda. Rega mwana aite zvaanoda mudhara. Mwana ada kuimba akabudisa album suno rine 45 tracks musiyeyi. I'm sure mazvinzwira mega guys. Vanhu vari kutodedzera kuti wazvinzwa here arapels. Vamwe vari kuti mapiritsi wazvinzwa here. Ndonyaya iripo guys. Vanhu vadedzera zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati hanzi ndini baba vemwana uyu, ndio zviri kutaurwa nevanhu. Vakati Mr Holy Holy. Vamwe vari kuti Mr Holy Holy because arapels naye azvinyora patwitter akati Mr 45 songs. Ndio nyaya yacho guys. Vamwe vakati uyu achaita saplatinum prince. Vari kureva Holy 10 nekutuka vanhu kwaari kungoita zvina nebasa rose. Vamwe vakati mwana anoda kuimba mudhara. Vanhu vari kutaura pamacomments. Vamwe vakati German this is not Kuvukuland. Vari kureva Holy 10. Vanhu vanga vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndio nyaya iripo. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda. Vamwe vadedzera vakati the more you diss or belittle others unobva waita zeg platinum prince themes. Platinum prince ndeari kutaurwa too much because munongomuziva naye aita madhisi ekutuka vanhu too much. Vamwe vakati arapels album is better than energy by far. Vanhu vanga vachitaura zvakasiyana siyana. Asi arapels naye anenge akapindura. Hatizi kuti patwitter paaipindura muchaona mascreenshot acho aipindura Holy 10 here kana kuti asi akapindura. Saka nyaya ndio nyaya yacho guys. Vamwe vakanyanya kuti uyu anoimbira vanhu vekumba kwavo chete. Vakureva arapels. Vamwe vanga vachitaura vachimira naHoly 10. Vamwe vati wataura mafacts but ugone zvako. Vari kureva arapels. Vamwe vakati kana uri dofo. Vamwe vakati be honest with yourself first. That's 45 songs of yours, they were bad. Vakati you wasted your time and money making something which is useless, breaking records for nothing. Vanhu vanga vachiudza arapels because naye vari kuti hanzi anozvifonera anozviita. Vamwe vakati bro munozvinetsa imi kuri kupisa uku kudai matongotengesa mafreezits. Munongovaziva vanhu vazikuru vane mbuya nehanda vanotaura zvakawanda. So I don't know guys kuti munoti kudi. Holy 10 anga achituka arapels asi aita iri skit aina tinboi. Kana mukanyatsoiteerera munoinzwisisa, of which mukatarisa pamacomments acho munotongoona kuti vanhu vari kutoziva kuti ari kutukwa ndiani. Kana muda kuenda kuInstagram yatinboi munogona kuenda munoona full video. Asi ndio nyaya yacho iripo. Asi varipo vamwe vanhu vamira nani naHoly 10 vadedza kuti aiwa muface uyu hagoni. Vamwe vati idofo because kana mukatarisa macomments ake it seems anenge eona yanga achipindurawo vanhu kana kuti Holy 10. I'm not sure but nyaya iripo ndekuti pane kutukana kuripo. Pane yaya inonzi this after this. Saka I don't know guys kuti munoti kudi. Vamwe vadedzera kuti iwe Holy 10 ukaramba uchiita zvauri kuita izvi uchadzimara wafanana naplatinum prince, of which platinum prince hatichamuziva. Aripo zvake but takamugudisira kudhara anogona zvakanisi kuramba but vamwe vapointa mafingers ipapo vakati aiwa uchadzimara wafanana naplatinum prince because platinum prince aituka vanhu too much. Asi wona kwaari zvine zvatichamuziva angoti zizi. Ndio nyaya iripo guys. Ndangouyawo ndichiti ndikunzwiseiwo nyaya yacho yezvaitika nezviri kuitika musocial media. Thank you so much guys for your support. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.